Aiwa, tokuchingamidzai zvakare hama vadiwa. Tinotenda nekuva pano pachirongwa. Mwari ngaakukomborerei. Aiwa, tinotenda Jehovha Mwari wangu nokutiunganidza kwamatiita tiri kunzvimbo dzakasiyana siyana kuti tizonzwa shoko renyu. Mwari makatendeka, Mwari mune rudo. Panguva ino yekuti vanhu havangakwanisi kugara pamwe vari panzvimbo imwe nokuda kwehurwere, imi nyangwe zvakadaro munoita kuti shoko renyu ripararire pasi rose. Haringamiri, haringamiswi. Imi makanaka Jehovha. Ropafadzai mutauro mugoropafadza nzeve dzinonzwa. Mutikomborere kuti tisimbirire mukuteerera shoko nokuita zvarinotaura. Muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene, muzita raKristu Jesu. Amen. Hama dzangu, ndinotenda nokuva pamwe chete taita nhasi uno. Takunogumisa zvedu kumachapter aya atakataura kuti hatifanirwi kunge tichiparidza pamusoro pawo. Machapter atinenge tichida kuti angochengetedzwa sezvaari. Asi vamwe vanoti pane zvaanorevawo isu tinoda kuakoshesa sei kusungwa nokuroverwa pamuchinjikwa kwomwanakomana waMwari kuti zvingogara zvakangodaro zvisina tsanangudzo. Asi paunoverengawo Bhaibheri ndopaunoonawo kuti aiwa zvinhu zvacho zvine chii? Zvine tsanangudzo yakanyanyisa isina munhu akaverenga kamwe chete kuti abva angoziva zvose. Kuti zvinhu zvaiitika panguva iyoyo zvakanga zvine chirevo chakadzama. Dzimwe nguva unenge uchingoona zvinhu zvichiitika hauzive kuti sei zviri kuitika. Zvauri kuona namaziso ako ndicho chokwadi kwauri. Hakuna chimwe chokwadi. Hakuna zvimwe zvinhu zvaungakwanise kutsanangudza nazvo kuti zvingareve kudini. Sekuroverwa kwaIshe wedu Jesu Kristu. Zvinova zvinhu zvakanga zvingori straight forward. Kusara kwekunge kana uchitoziva nhoroondo yekuti vazosvika apa sei. Kana uri muuyi kana mupfuuri kana wakapfuurawo nepaGorogota pazuva iro waingoona zvakanga zviripo kuroverwa kwakanga kwakaitwa Ishe wedu Jesu Kristu namakororo akanga anawo parutivi rwake nezvakanga zvakanyorwa pamusoro pake nekorona yaakanga akapfekedzwa. Zvichida waikwanisa kungoti ah, uyu mupanduki. Wapandukira aniko? Wapandukira vaRoma nekuti ari kuroverwa navaRoma vakamira pasa. Zvichida idzo ihama dzake dziri kumuchema kana kuti hama dzemakororo ari parutivi rwake. Mumwe waingopfuurawo usina kuverengwa waingofunga kuti haa makororo ose ari kungoroverwa. Woenda zvako usine kana nehanya. Asi kana paunozotanga kunzwa nyaya iyi uri muJerusarema, ndopaunozoudzwa kunzi haa wakanga uri muparidzi. Muparidzi, ko muparidzi anogouraiwa sei? Vaparidzi havafanirwi kunge vari kutemberi here vachiparidza? Zvikanzi haa wakanga uri werumwe rutivi rwevaparidzi, wakanga uri muFarisi asingawirirani nevamwe vaFarisi. Zvinhu zvakadaro zvakutanga kubuda. Zvikanzi haiwa vaFarisi havagari vachiita sei vachiwirirana navaSadhusi. Zvikanzi uyu anga akavengwa nevai nevadzidzisi vemurayiro navaFarisi navakuru vavaprista navakuru vamarudzi. Hoo! Ndopaunoramba uchienda uchidhiga uchidhiga uchidhiga. Pawatangira ndepekuti waona munhu akaroverwa pamuchinjikwa. Hauna kutomboona kuti aroverwa sei asi watopfuurawo nepo ukaona munhu akutotandadza kana kuti atofa. ari pamuchinjikwa namakororo akanga aripo. Kwauri kutangira ndokwekupedzisira wakudzokera shure. Zvakanaka sei, tine rombo rakanaka sei kuti tinotangira kwekupedzesera isu. Vose munhu unonzi muKristu unotangira kwekupedzesera uchidzokera kumashure. Maona? Nekuti tinotanga pakutenda pakuti Ishe wedu wakaroverwa pamuchinjikwa. Ndozvatinotanga kutenda izvozvo. Toita tichidzokera kumashure. Maona? Unenge uchingonzwa kunzi makatenda muna Jesu muchaponeswa. Hauudzwe nhoroondo yose nekuti hapana kazhinji kacho unokupa nguva yekuti utaurirwe nhoroondo yose yekuti Jesu akaita sei kuti akutaurire Bhaibheri rose kubva kwokutanga kusvika kwokupedzisira kana kuti Gospera rose kubva kwokutanga kusvika kwokupedzisira. Vanongokutaurirai zvishoma izvozvo vokubvunzai kuti munotenda here. Zvino mukagova vanotenda pakuti chiiko imi manzwa zvehwanavo. Zvisinei, hatirambe kuti vamwe venyu munonzwisisa. Vamwe venyu mune kunzwisisa kwakapfuura vamwe. Vamwe venyu munopiwa kunzwisisa nemweya mutsvene. Maona? Simba romweya mutsvene rinobata zvakanyanya mamuri zvekuti imimi pakutotendeuka kwenyu makanga makapfuura vanhu vanotenda nechakare. Nokuti Jehovha unopa waanoda. Maona? Simba rake rinobata zvakanyanya mune vamwe, rinobata zvishoma mune vamwe. Isusu patsanangudzo yatinopuwa mukati meBhaibheri ndeyekuti hatitendi nekuti isusu chii? Hatina simba rakanyanya. Naizvozvo simba roMweya Mutsvene riri linked pakutenda. Muri kunzwa? Kana simba risina kunyanya matiri tisiri kurapa, tisiri kuita sei, tisiri kuparidza zvine simba, hatisi kutenda. Zvichida kureva kuti chii? Hatisi kunzwisisa, hatina zivo yakakwana. Saka chatinenge tichitoda izivo nokunzwisisa. Maona? Vamwe vanodururirwa gospel rese in less than an hour atodururirwa gospel rese atorinzwisisa ka. Wakutotanga kutenda uchitoita zvakanyorwa mugospel akutofamba achitoparidza iye. Isusu kuno imi zvamakauya kukereke kuti muzojoina kereke yedu iyi takati haa dzimwe nguva mukazviti chii in a month or two. Zvichienderana nei nekutadza kwedu kukupai zvose panguva imwe chete within an hour kuti munzwisise. Tisina kuti chidzidzai gospel rose zvimwe zvinozotevera. Tikati makadzidza bhuku rimwe chete zvakatonaka. Zvimwe zvese munozozvitsvagira zvenyu muchinzwawo zvatinotaura nezvamuchafungawo panguva iyoyo pamunenge muchiverenga nhoroondo yose yebhuku iri kubva kwokutanga kwaro kusvikira kwokupedzisira. Harizi bhuku rekuti unoverenga kamwe chete kwete. Ibhuku rekugara uchiverenga misi yose. Chikuru chatinoda kuti muite kuti kutsvaga kururama. Kururama kwakawanda. Pane kumwe kururama kwatinodisisa kwokuti mugare muchiverenga shoko raMwari misi yose. Muchizvigadzirisa muchiedza kuita sezvarinotaura. Ndokumwe kururama kwatinokurudzira zvakanyanya. Pane kumwe kururama kwose uko kunodiwa ikoko itai zvakanyanya. Hatisi kuti regerai kuita zvimwe zvinhu izvi kwete. Munotofanirwa kuzviita. Zvamunenge manzwa ndozvamuchaita. Saka isu tiri pekupedzisira kuti kana manzwa, kana muchipota muchinzwa muchipota muchiita. Hatisi kuti tangai nekuita mozonzwa kwete aa. Rambai muchirava muchipinda mushoko. Charakuudza nhasi hachisicho charinokuudza mangwana. Unofanirwa kuzviziva. Wakaona wangogomera panzvimbo imwe chete uchitenderera uchitenderera pane chimwe chinhu chauri kuda kunzi uone ipapo. Ndezvenge zvakuda kuti utonamatira kuti Jehovha munoda kundirakidza chii. Nekuti mumwe munhu anokwanisa kuverenga same part vhiki rose achishuva kuti every time paanoverenga bhaibheri paanorivhura bhaibheri anongoramba achidzoserwa panzvimbo iyoyo. Kusvikira azotanga kuzviisa mumweya, hakusisiri kurava kuya kwatinongoita kuya kwekungoti ah, tingojombera njombera, tingoita kunge tanzwisisa toenda pamberi. Pane kumwe kunamatwa kurava kwekungoti tinongorava tonamata, hanti? Ndizvo zvatakafanirwa kuita, hongu. Asi pane pamwe panoti tinofanirwa kunzwisisa zvatiri kunamata izvo. Ndokurava kwakanaka. Hazvisiri zvechimbi chimbi zvekuti zvindibve asi zvekuti ndinge ndiri mazviri, ndinge ndiri mumwe chete mumweya neshoko raMwari. Ndizvo zvatinokurudzira kuti mungadai muchiita. Hazviuyi nyore, hatisi kungoti zvinouya nyore. Asi chinhu chose chinodzidzirwa. Kufamba chaiko kwakadzidzirwa. Kutaura kwakadzidzirwa. Naizvozvo kana zvinhu zvose zvichidzidzirwa, imi munadzidzirawo. Muchasvika pamwe pamunonzi haa makugonesesa. Asi zvekuti tikujajei kana kuti tikuudzei kuti makugonesesa, imi muchazvinzwa moga kuti ah zvinhu zvinenge zviri kufamba. Asi haikona kugumira ipapo, rambai muchitsvaga more and more. Ndinonakidzwa nechimwe chinhu. Iwe wakapedza tingangoti kubva uchitanga kuenda kuchikoro, mazuva ano makuenda kuchikoro mune mafive years ka, woita seven years dzepuraimari, woita dzimwe four years dzesekondari, dzimwe two dzeA level dzava 13 years. Wonoita dzimwe four years dzedegree, 17 years dzekudzidza. Muri kuzvinzwa? Tisingawedzere nedziya dzekucreche dzekuti dzimwe nguva wakatanga kuenda kucreche une two years. Wakugona kuzvifambira nekuita sei. Hatisingawedzere mamwe makore iwawo ekuti unenge kutosvika 20 years dzekudzidzira chimwe chinhu chaunoda kuita muupenyu. Nguva yawaipedza uchiita, pane vamwe vanhu vanongoita zvekungoti vangodzidza vangoti vangoenda vanosenza basa. Kwozoita vamwe vanenge vachida kuziva pamusoro peizvozvo vagoita basa racho nemazvo. Zvekuda kungosenza chete vane problem. Ndivo vanhu vasingafanirwi kunge vachidiwa. Vanoda kunzwisisa nokuita ndovakanaka nekuti vari kuziva zvavari kuita. Uyu mumwe wacho haana hanya nezvaari kuita. Ari kungoitawo kuti angowana mari yake aende kunopedza mari yake pane zvaanoda. Kwozoita mumwe munhu anoromba kuti apuhwe basa iroro. Haana chaaita. Tarisai nguva yamapedza muchienda kuchikoro muchidzidzira chinhu ichocho oti arikuda kuenda pamusoro kuti apuhwe position yeumaneja. Iye anga achifanira kunge achiita sei kana kudzvokora mapepa panze apa. Munoona kuuraya kwatinoita nyika nako nezvinhu zvakadaro. Panze pekuti tikurudzire ava vari kudzidza vari kuita chii vari kuenda kuchikoro totoda kuti haiwa hatibviringei zvose tiiswe. Imi makaona zvakadaro zvinoda kuti mutombobvunza pabasa ipapo kuti munhu uyu akapinda sei pachigaro ichocho icho. Wakapinzwa nani pachigaro icho zvanga zvaita sei. Nekuti zvinhu zvizhinji hazvisi kufamba mukati menyika yedu nokuda kwezvinhu zvakadaro zviri kuitika. Vanhu vari kubva kunze uko vakaromba vanenge vatora mishonga yavo kunana Mozambique. Vamwe vanenge vatori maforena maMalawis vouya vosvikushandisa mishonga iya vouraya zvinhu. Murikuona? Zvinhu hazvichafamba nekuti munhu haana kudzidza kuzviita. Angowana mukana wekuti apinzwa basa akushandisa mishonga iya kana kutouraya vanhu vanoziva vari mukati. Nyika ingabudirira here hama pakadai? Zvakafananawo nekushoko izvo. Zvokwadi hamungapinde kudenga kana muchingoita zvinhu zvekungoti tingoita chete. Itai nokunzwisisa nechido. Murikuzviwa? Itai nokunzwisisa nechido. Ngazvirege kuti zvive zvinhu zvekuti zvikubvei asi mushandise simba renyu nomweya wenyu kuita zvinhu izvozvo. Idai nemwoyo wenyu wose. Nhasi uno tiri pachapter 15. Tiri kuenda pamberi tosvika pekupedzisira zvedu. Tiri kutangira ipapa pakanzi Jesu unoroverwa pamuchinjikwa kuti dzimwe nguva tingawane chekutaura pamusoro pazvo. Hatisi kuti tinazvo asi dzimwe nguva tingangowana zvekutaura pamusoro pazvo zvakasiyana nezvatinenge tichida kana zvatinoziva. Chatanga kuverenga zvinonzi Jesu unoroverwa pamuchinjikwa. Fungisisai imi. Zvikanzi Jesu vakaroverwa pamuchinjikwa. Isu tinofunga kubva zvatatanga kudzidza taane idea kuti chii chinonzi Jesu. Maona? Kana usina idea ndingakupe quick ndingangonongedzere pari quick pekunowana Johani chapter 1 Gospel raJohani chapter 1 unoziva kuti Jesu chii. Wakaverenga Johani wose uchanzwisisa kuti Jesu chii zvakanyanyisa. Asi hatisi kuna Johani tingori kuna chii? Tiri kuna Mark tiri kutopedza Mark ndiro introductory ndiro rokutanga ratinoita chii? Vanhu vari kuuya vagamuchira Jesu vagamuchira Mwari vari kuvamba kutanga kudzidza nezvake. Zvikanzi Jesu ndiye chingwa cheupenyu. Akati iye ndiye mvura dzoupenyu. Akati ndiye chingwa chakabva kudenga. Akati pakutanga ndiye akanga ari kuna Mwari. Zvikanzi kuburikidza nezvinhu zvose, kuburikidza naye zvinhu zvose zvakagadzirwa. Muri kuona? Zvikanzi ndiro rakanga riri chi inzwi. Isu takaenda kuGenesis chapter 1 tinonzi pakutanga Mwari wakagadzira chii? Denga nenyika. Patinenge tichiverenga Genesis chapter 1 tinonzwa kunzi Jehovha wakati yatidai yatitei chinhu ichi. Kureva kuti pakabuda inzwi chinhu chisati chavapo. Naizvozvo Jesu inzwi. Kana ari inzwi kudaro, zvino tinofungeiko pamusoro pekuti Jesu unoroverwa pamuchinjikwa? Isu tinoziva kuti muchinjikwa wakaita sei. Takakura tichiuona. Muchinjikwa is an ordinary thing kune vazhinji venyu. Akakwanisa kungoita cross kana netuma sticks twe ice cream tuya taingogadzira macross natwo. Kana kungosunganidza chi tumiti tuviri together une shinda zviya zviya. Taitoita pekumonera shinda ipapo. Unenge watogadzira cross. Vamwe zvenyu munomonera iri X but inokwanisa kunge itori cross yechi yakaita seyakaroverwa Jesu Kristu. Naizvozvo kuti tikoshese muchinjikwa Chinenge chiripo ndicho chinenge chakakosha. Muchinjikwa pachawo hauna kukosha. Muchinjikwa pachawo unomirira chinhu chakaipa chaizvo chaizvo. Asi chakavapo pamuchinjikwa ipapo ndicho chakaita kuti muchinjikwa uite sei? Uve important. Naizvozvo kana uchiisa muchinjikwa muchechi usina Jesu uri kuedza kuti chii? Okay toti waisa muchinjikwa wacho naJesu pamuchinjikwa. Uri kuedza kuti chii kuvanhu? Ndinoziva kuti munenge muchiedza kuti rangarirai kuti Jesu akatifira pamuchinjikwa. Chinova chinhu chakanaka. Saka nairo shoko rakatifira pamuchinjikwa. Ko shoko rakatifira sei? Ndorakanga riripo pakutanga. Shoko ratakapuhwa iroro yakatonge itori sacrifice yabva kuna Mwari, chibayiro chaicho chaakatopa kuti ha ndiri kupa zvangu vanhu ava but mm, Uku ndokunonzi kutambisa nguva kwandiri kuita. Navanhu ava, namafungiro avo namaitiro avo, vangarichengeta iroro? Kungopawo zvangu. Asi hationei. Ndozvamunozonzwa vaprofita vakutaura kuti Jehovha unenge uchitsvaka wakanaka pakati pavanhu. Zvichireva kuti vashoma vakanaka vanotevedzera shoko iroro, vanoita zvinodiwa neshoko iroro. Ruzhinji rudhende ruri kui kumarara uko. It was a sacrifice. Zvikanzi shoko iro ranga richi riri perfect, rakanakisa, riri holy, richiyera. Hama vadiwa, shoko rinoyera kwauri. Shoko raMwari rinoyera kwauri here? Rakanakisisa, harina rushambwa. Haikona kufunga kuti pane parakakanganiswa. Kwete, kana uchitoona pane kunge pane parakakanganiswa ka, zvichida iwe ndiwe wakakanganisika mupfungwa. Zvichida iwe ndiwe usiri kunyatsoziva zvakanaka, usina nzwisiso yeshoko. Zvikanzi murau wakanaka. Shoko rakanaka. Murau wakanaka. Wakanakisisa. Mutsvene. Shoko rakabairwa kubva pakutanga. Iro shoko ratakapuhwa semurairo. Iro shoko rakapuhwa Adhamu naEvha zvichinzi usaite chakati. Zvikanzi ungaita zvose zvakati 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 asi usaite chakati. Ichocho choga kwete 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 Adhamu wakapuhwa zvose. Zvose zvatinoziva nhasi uno zvose akanga anazvo Adhamu. Adhamu anga ari pedyo naMwari, anga akaita saMwari pachake. Musafunga kuti Adhamu akanga ari munhu akanga achifamba sezvatinonzwa mumabhuku evaya vanozvikudza vaya vanofunga kuti ivo vazodzidza maningi vakuziva. Vanoti munhu akatanga kunge akaita segudo achifamba akarembedza maoko akakotamira kwete asingagoni kunyatsoti twi kusvikira amira kuti twi kwete. Musateedzera zvinotaurwa navanhu ivava. Zvichida kutoti munhu atozosvika pakudaro ka kutadza kwake. Kana vane vanhu vakadaro vanofunga kuti vakanga vakadaro kutadza kwavo kwakasvika kuti aite kunge munhu akaneta kudaro. Nyika yamuramba. Zvikanzi Nebhukadhineza wakapasira waita semhuka. Zvikanzi nzara dzake dzakapedzisira dzaita sezviparo zvei zvamakondo. Munoziva zvakaita nzara yegondo iyi? Zvikanzi nemvere dzake dzakapedzisira dzaita sei samakushe aro. Oti munhu wamambo anosvika pakusvika ipapo chii chinenge chamboitika? Zvikanzi kwete Nebhukadhineza wakanga watadza, wakanga watadzira Mwari azvikudza. Chimwe chirwere chamunacho kuzvikudza. Nemhanzi yamunoteerera inokuzvikudza. Kuzvikudza kwenyu kunosvikira pakuti shoko raMwari harina nebasa rese. Zvikanzi shoko rakaroverwa chii? Pamuchinjikwa. Mwari akati zvokwadi vanhu havachaita merciless neshoko rangu. Shoko rinoyera kudai. Shoko rine simba. Uku ndokufa kwaro. Richashaiswa simba navanhu. Sezvamangoita shoko ndozvamakaitawo Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Nanhasi muchiri kuzviita. Hamuna kusanduka. Shoko ratadza kubuditsa mamuri chinhu chinoita kuti murikoshese. Mwari ari kutadza kuwana wakanaka pakati penyu. Munozvinyengera nokuzvipfuurira muchiti makanaka. pasina wakanaka. Vaprofita vaitaura zvokwadi here? Hongu vakataura zvokwadi. Shoko rakatorwa navaprofita ringave rekupi? Unotsvaga wakanaka pakati pavanhu. Unomuda ungaite shoko rake usingatsaukire kuruboshwe kana kurudyi. Unorinzwa nokuritevera nokuriita. Naizvozvo muri kuona shoko rakaroverwa pamuchinjikwa. Imi kana muchifunga kuti shoko rakaroverwa pamuchinjikwa zviri kureve chii? Kana rakaroverwa fungai riri shoko kwete ari munhu. Kana rakaroverwa pamuchinjikwa ipapo apo muri kufunga kuti zviri kunzi chii? Zviri kunzi muonezve, muverenge muzive. Andika munosvika muchiona maposita akanamirwa kumadziro zviya moverenga moziva kuti chii chiri kuda kuitika. Of course mazuva ano munotaura kuti ah tine mafoni munhu anenge ada kungotitumidzira meseji anokwanisa kungotitumidzira but hadzisi meseji dzese dzinopinda pamafoni enyu. Vamwe vanototi vachiri kutoisa maposita mumugwagwa kana vaya vepolitics vaya hongu vangabvumidzwa kukutumirai mameseji asi vanopedzisira vaisawo maziposta nemabillboard anenge ane mafesi avo nezvavari kuda kuita. Vachiti vhoti chakati, vhoti chakati. Makafunga kuti oh vanhu ava zvari kuisa mabillboard akanaka pane chavangaite chine musoro. Hakuna chavanoita chine musoro. Pedza bepa, ingi nenguva yavanhu. Shoko rakaiswa pamuchinjikwa kuti tione, tiverenge, tinzwe, tizive. Pane kare panga pane mufananidzo wenyoka. Nyoka iyoyo yainzi Nehushtan. Murikunzwa? Nyoka yendarira yakagadzirwa naMozisi yakaturikwa padanda kuti ani? Wose wose anoona aite sei? Aporeswe. Nekuti vanhu vakanga vapandukira Mwari vasingade kumuteerera, vasingade kutevedzera zvaanenge ataura. Wakatumira nyoka hanzi dzakavaruma kana makambonzwa karumbo kamanyeruka. Wakatumira nyoka dzikavaruma. Mozisi wakasunza nyoka murenje ukaitarisa unopona. Wakatarisa nyoka wakarara ukatarisa Jesu uchaponeswa. Munokaziva ka ikoko? Karipo kamhanzi kakadaro. Unongonakirwa nekukanzwa nekuita masteps. Hameno kana muchiri kukaitisa masteps mazuva ano. Ndokataiitisa masteps kare kare kachabuda. Wakatarisa nyoka uchararama. Nyoka inonzi Nehushta. Hatifaniri kunge tichiparidza nezvimwe zvimwari asi iyo nyoka yakaiswa pamuchinjikwa yendarira iyo ichiri kunamatwa nanhasi navaIsraeri. Vanotoinamata nekuti yakaita sei? Pavakaitarira vakapona vakatanga kuinamata. Hameno mumwe mambo akazoipisa anenge Hezekiya here kana Josiya wakaipisa wakaipwanya pwanya. Asi nyangwe zvakadaro yapwanywa vari kungonamata vachingori mifananidzo yenyoka iyoyo dzavanoisa mudzimba dzavo iri pamuchinjiko. Zvikanzi Jesu wakanga wakadaro. Ngatitsvagei nyoka. Tsvagei nyoka tiverenge pamusoro payo kuOld Testament. Dai tinzwe kuti vanoti chii. Makaenda pane Numeri, Numeri ndiye Numbers 21 ndopamunoiwana nyaya iyi. Zvikanzi zvino mambo weAradhi muKanani wakanga agere kunyika yezasi wakatanzwa kuti vaIsraeri vovuya nenzira yeAtarimi akarwa navaIsraeri akatapa vamwe vavo. Ipapo vaIsraeri vakapikira Jehovha mhiko vakati, Kana mukapa vanhu ava mumaoko edu, tichaparadza maguta avo chose. Jehovha akateerera inzwi ravaIsraeri akavapa vaKanani. Vakavaparadza chose namaguta avo, nzvimbo iyo ikanzi Homa. Amen. Mambo weArad muKanani wakaitwa example. Homa yakaparadzwa yose. Zvino vakasimuka pagomo reHori vakafamba nenzira inoenda kuGungwa Dzvuku kuti vanyenyeredze nyika yeEdhomu. Vanhu vakapera mwoyo kwazvo panzira. Ipapo vanhu vakapopotera Mwari naMozisi vakati, Makatibudisireiko Egipita kuti tifire murenje? Nokuti hapane zvokudya, hapane mvura. Mweya yedu inosema zvokudya izvi zvakaipa. Jehovha akatuma nyoka dzinopenga pakati pavanhu, dzikaruma vanhu, vanhu vazhinji vaIsraeri vakafa. Zvino vanhu vakauya kuna Mozisi vakati, Takatadza nokuti takapopotera Jehovha nemi. Kumbirai kuna Jehovha kuti abvise nyoka kwatiri. Mozisi akakumbirira vanhu. Ipapo Jehovha akati kuna Mozisi, Uzviitire nyoka inopenga ugoiturika padanda. Ndofunga nyoka iyi yanga yakashama ichishuwa mafangs. Karurimi kacho kakabuda kunze. Yakatonge yakaungana padanda. Nyoka inopenga ndoiri kutaurwa. Yakaita secobra yakasumuka yakashama muromo. Ipapo Jehovha akati pavhesi 8 kuna Mozisi, Uzviitire nyoka inopenga ugoiturika padanda. Zvino mumwe nomumwe wakarumwa kana akaitarira uchararama. Mozisi akaita nyoka yendarira akaiturika padanda. Zvino mumwe nomumwe wakati kana arumwa akatarira nyoka iyo yendarira wakararama. Vana vaIsraeri vakatamba, vakafamba vakandodzika matende avo paObhoti. Vakabva Obhoti vakandodzika matende avo paIje Abharimi murenje riri pamberi paMoabhu kumabvazuva. Amen. Haina kupera nyaya iyoyo. Makaenda kumagospera munozonzwa kunzi vakanga vachiri kuinamatawo nekushta. Iyo nyoka iyo yakaiswa pa yendarira yakaturikwa naMozisi. Makaenda kunhoroondo dzemadzibaba munonzwa kunzi vakanga vachiri kuinamatawo. Muri kuzviona ka? Asi muenzaniso waiswa apa ndewekuti nyoka inoruma vanhu vachifa. Asi nyoka nyoka yakaturikwa padanda. Ko zvinorevei chiiko pane zvinhu zvose zvatinoverenga zvatinotaura pamusoro peshoko? Iroro shoko pacharo rinotigumbura nekuti zvatinoda kuita hazvizi pashoko zviri versus. Hatidi shoko. Shoko rinotikanganisa maitiro edu atinenge tichida just like vanhu vavaIsraeri ava. Vanga vanzi pindai muKenani vakaramba. Vakatukwa kwemakore 40. Vakaenda pahuma vakanorohwa. Varohwa kudaro vakakumbira kuna Jehovha kuti haa isai vanhu ava mumaoko edu tivaparadze. Vakavaparadza zveshuwa Mwari akaita sezvavaida. Vadzidza ka kuti zveshuwa Mwari anofanirwa kuteererwa uyezve tikamukumbira anoita sei? Anotiitira zvatinoda. Zvatingadai takaita paye pakaenda vasori kunyika iya kunosora vakatiudza kuti nyika yakamira sei dai takakumbira kuti Mwari tirwirei pamberi pevanhu ava tivaparadze chose tingadai takapuwa nyika iyo tigere zvedu munyika yeuchi nemukaka. Asi chinzwa uno zvakaitika. Vafamba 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 vakatanga kugunun'una zvakare makatiunzireiko kurenje kunoku ko zvamambenzi pindei munyika umu mugare mukaramba makuchema futi. Asi kuno hakuna zvekudya zvinonaka tasuwa kwatakabva uku kuEgipita. Muri kunzwa? Zvokwadi mukati meshoko zvinonaka hazvipo. Uhure hahupo. Kumwa doro muchiraradza hakupo. Kupfeva hakupo. Kuponda hakupo. Zvose zvinokunakidzai hazvipo. Kureva nhema makuhwa hakupo. Kuchiva hakupo. Zviripo kurumbidzwa Mwari nekukudza murayiro yake. Vanhu vakati kwete kwete haa izvo hazvisi kuzoita izvi. Dai tambochiva mbichana, dai tamboita hure mbichana, dai tamboita setambopondana mbichana. Ndokuti zvinhu zvinakidze ka. Dai tamboreverana nhema kana kungovengana pasina. Hmm? Dai taita sei? Taita upombwe. Dai tambobirana, dai tangobvumidzwa kuita zvatinoda. Munhu anongoita zvaanoda. Munhu angori free so. Izvi zvanyanya kutimbunyikidza izvi. Ndiyo mirayiro yaMwari yamakaramba ka. Mwari akati, ah, mirayiro yangu yandiri kuita sacrifice vachaikudza ivava versus havaidi. Zaa dai tadzokera zvedu Egipita kwataingoita zvamumwe waingorara kana nomukadzi wemumwe hapana chawaiitwa hapana aikurova hapana chii. Kana akada kukurova waingoenda kunomhangara kuna vaEgipita vodhila naye. Zvaunenge waita panguva iyoyo ndizvozvo. Muri kunzwa zvamunoshuvira ende ndizvo zvamunoda chaizvo panguva ino. Vakadzi vanoda kuita hure, varume vacho vanoda kuita kupomba but zviri kuweka against you pachenyu imimi. Hamusi kutombozviona kuti nzira yazviri kushanda. Kwamunofunga kuti muri kutarisira uko kuna varungu zvakatotadza, zvakatotadza. Vanotoziva kuti zvinhu izvi zvakatotadza zvakatokona. Vakutoti ah dai tangoedza kumboita straight but kuti vaite straight vachiti tinoda kukudza Mwari havadi. Mwari havamudi. Wakatongotanga nyaya yeumwari ava votoita kuti vadzokere kuupombwe kunzi haa kuupombwe kwangori nani kwatinenge tingori free kuita zvatinoda. Hamudi murayiro yaMwari. Asi Mwari ari kuti Paunogumburwa pa wakatarira pamuchinjikwa apo, wakarangarira kuti Jesu wakauya kuzokuponesa, mirayiro yandakakupai iyi ndakakupai kuti muponeswe. Muchaporeswa. Muchabva pane zvivi zvenyu. Nekuti pamuchagumburwa muri ukuka Muchapinda mumatambudziko akanyanya. Kana musiri kutarisa pamuchinjikwa muchangoramba muchiwedzera matambudziko enyu pamusoro pemamwe. Muchafunga kuti muri kuita solution kuti zvinhu zvichava nani zvichangoramba zvichingoita worse and worse. Zvinomboita kunge zvakutinakidzei izvozvo zvaita worse, zvakutinakidzei zvoita worse. Unoziva munhu anotsvaga makona anombotanga achatsvaga ari maduku maduku achienda achijairira achiita achiwedzerawo kukura kwemhuri yake, kukura kwewealth yake, kukura kwake achiwedzera makona aanobata. Anopedzisira abata mamwe ekuti anozvilokera zvekuti haana escape. Hakuna solution yazvo, hakuna zvingamubvise pazvinhu izvozvo. Jesu uri kuti tarira pamuchinjikwa apo. Urambe zvose izvozvo izvo. Urambe ukama hwawakaita nen'anga. Urambe ukama hwawakaita nemweya wakaipa. Urambe ukama hwawakaita pahuroyi apo. Ramba vose vawakabatana navo pahuroyi. Uvasiye. Uti handina ukama nemi, handina ukama nemi nyangwe nepachinhu ichi. Kana vari baba vako uti handina ukama nemi baba. Kana vari mai handina ukama nemi. Handikuzivei. Kana iri shamwari dziri hama ita zvimwe chetezvo. Hauna ukama navo uvarambe. Uti ndine ukama naMwari. Ndine ukama nemirayiro yake neshoko rake. Urangarire Jesu uri pai pamuchinjikwa. Urangarire shoko raMwari rakaroverwa ipapo. Kuti woo akomana takanzi tigopota tichiverenga shoko iri zvakare. Upinde pakurava shoko nekuridzidza nekurinzwa. Kana wanga wakaromba ramba kuti aiwa handina kukama nen'anga yakandipa zvinhu izvi. Kana manga muchitsvaga masimba akudiwa muchitsvaga hunjuzu nezvimwe zvose zvakaipa zvamunotsvaga vanhu vechishona ita handina ukama nezvinhu izvi. Handina ukama nen'anga yakandipa zvinhu izvi. Zvirambe izvozvo izvo. Mwari ndakatadza ndinodzoka kwamuri. Ndoda kugara pamurayiro yenyu. Zvose zvandakaita izvi kumanikidzwa. Wobva watanga kushandira nhasi kuti haa handichada izvi ndakuregedza izvi zvose. Kana une basa rako uchiita basa rekushanyira vanhu pakati pehusiku vakarara wobva wamira izvozvo. Kana uchiita upombwe wobva wamira woti handichada. Hazvina basa kuti vangakuthreatene sei kuti wakazvimira chanoudza murume wako chanoudza mukadzi wako chanoudza hama dzako dzose chaudza nyika yose woti haiwa handichada. Ngavaudze zvavanoda ngavaudze wavanoda vaende kwavanoda izvo handichaita izvo. Umirire murayiro waMwari. Ndinokuudza kuti unenge waita score a major victory pamusoro pevavengi vako no matter what happens to you. Vachapera, vachafira muzvivi zvavo. Iwe waponesa mweya wako. Wakunzi munhu waMwari unotarira chii mashoko aMwari nokuakudza nokuaita. Zvaakapinda muKenani, vaIsraeri vakaunzwa unzi zvino tarira mava kukirosa Joridhani kuti mupinde muKenani. Rangarirai kuti hakuzi nokururama kwenyu Hakuzi noutsvene hwenyu Mwari paari kukupai nyika iyi, nhaka yavahedheni, asi nokuda kwevanhu vakaipa vari mukati mayo, Mwari unokupai iyo. Hama vadiwa, une every reason neright yekuedza kuva better than everybody else. Edza kuita zvakanaka kupfuura munhu wose. Ita nhangemutange yekuita zvinhu zvakanaka. Kana uchiziva kuti John anobata Bhaibheri 3 hours pazuva, iwe bata 4. Kana uchiziva kuti John anonamata makuseni mazuva ose, iwe namata makuseni namasikati. Be better than John. Mukunde. Dzidzira kuita zvinhu zvohumwari nguva dzose. Zvimwe zvinhu zvinonetsa like doro rinonetsa kuramba nekuti une shamwari dzikari asi wakadziramba shamwari idzodzo unopinda pamuforo wakanaka wokuda nokutya Mwari. Chinhu chinodiwa naMwari kuti umude, umutye, umuteerere. Naizvozvo kana wamuda wabva kune shamwari dzako dzawanga uchikudza uchiita zvimwari izvo uchiti haa ndingazviita sei nekuda kweshamwari dzangu. Zvakaipa zvadzinoita ndozvaunenge uchida kuitawo kuti ugove chii nekambani. Ibva ikoko shamwari yangu. Ibva nyangwe nekuhama dzako usare usina hama. Ndaimbofunga kuti shoko iri rakaipa pandakarinzwa. Vakanga vakaipa chete vanhu vekereke iyo. Vakati ida vechechi. Unogoda munhu ari muchechi ihama zvayo but kumuda kwacho kune limit. Munhu wandinofanirwa kuda ndiMwari kwete imi vemuchechi. Akanga ari makororo aishandisa shoko rakanaka kuti azviwanire pfuma. Kunzi wakada chechi mari yawaifanirwa kunge uchipa chii? Koba. Mari yaungafanirwa kunge uchipa hama dzako uchichengetedza madzibaba ako namadzimai ako ipa kuchechi. Kwete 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 kwete. Chengetedza amai vako nababa vako nehama dzako nekuti mutoro wako. Iwe uri chechi yakakwana pauri. Kana watovachengeta nyangwe zvavo vakarashika. Uri kuita chijana chako. Uri kuvarakidza zvako kuti nyange uri waMwari uchine hanya navo nyange vasingade kuteerera. Kana une inosara wozoipawo zvako kuchechi kana uchida. Nekuti iwe uri chechi, uri mufundisi pachako. Handisi kuti regedzai kupa kuchechi nekuti imi munoda kuva muchechi mune hama. Asi hama idzodzo hadzina kukura kupfuura Mwari. Hama idzodzo hadzina kupfuura iwe. Iwe une chijana chekuzvishandira nesimba kuti upinde denga. Rangarira kuti zvose zviri kuitwa namufundisi ungadai uchizviitawo iwe. Naizvozvo kutangira kushandira imba yako yedenga. Musangofunga zvepasi chete nekuti zvinopfuura kana mangwana unofa zvikapfuura. Shandira zvedenga. Tema ugarire. Uchiziva kuti ndakananga kudenga. Tarira nyoka iri pamuchinjikwa uite reverse. Ita reverse haiwa zvimwe zvinhu zviya zviya. Apo pamuchinjikwa apa ndikuona panyorwa kunzi usaite upombwe ini handichaita. Pakanyorwa kunzi usabe haa zvecorruption handichaitaura. Kana muchindidzinga basa munondidzingawo musare moita corrupt mega. Pakanyorwa kunzi usauraya vakomana tauraya vanhu vakawanda nokuda kweuipi hwedu nokuda kwezvatinoita. Nokuda kwecorruption chete tauraya vanhu vakawanda. Hmm? Chipira kubva zvangu pamuri ndoenda kuhama dzangu dziri kuMozambique. Vashona variko ndonogara pakati pavo ndoziva kuti vane huipi hwavo. Asi ndinenge ndabva paresponsibility yekuti hamuri hama dzepedyo dzinondidzidzisa kuita zvakaipa. Ndoenda zvangu ndonogara ikoko. Kana vakandipawo kamba kekugara ndongogarawo ndichiita sei ndichiitawo zvandinongoita ndichinamata Mwari. Ndichitoparidza Mwari ndiriko. Ndotora mhuri yangu yose. Imi mosara zvenyu mogara zvakanaka muchifara. Kana uri Mozambique woitawo zvimwe chete kuti handine hama dziri kuZimbabwe. Kuna vanhu vanotaura shona ikoko. Edza nditote zvangu ndiende zvangu ikoko ndinogara zvangu ndiri chii ndiri paribe ndichitoshandirawo mumwe munhuwo zvangu. Hmm? Kana kumurimira kana kumuita sei pavanenge varingondipapo ndipapo. Vamwe vakaenda kuSouth Africa wani kusina hama dzavo kwavanga vasingagoni kana inzwi one ramarudzi anotaura. Of course kune hama dzenyu vaVhenda variko asi vangani vanotaura chiVhenda pakati penyu? Asi makanogarako vamwe vakutosvika ma 50 years variko. Half a century munhu ariko. Sofunga kuti arikugara muimba yakanaka stereki arikugara zvake mutangwena. Asi akasiyana nezveZimbabwe zvepuresha yekuZimbabwe kunoku kuri nani. Handina pressure from anybody. Ndakagara zvangu mutangwena. Handimanikidzwi kuita chinhu. Kana kutaurwa nevekukama kunzi haa wazodai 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 kwete. Ndingori free. Uchiita free uchinamata Mwari. Uchikudza Mwari. Mumwe akatarisa pamuchinjikwa akanzi ida Mwari wako nesimba rako rose nemwoyo wako wose nemweya wako wose nepfungwa dzako dzose. Mumwe akatarisawo akanzi chengeta masabata ake akatanga kuchengeta masabata. Mumwe akatarisawo akanzi usazireva zita raMwari wako pasina riyerese. Akatanga kuyeresa zita riya paanonzwa vanhu vachiti oh my God, oh my God anobva anyarara obva asuduruka. Pane vanhu vasingakudze Mwari. Mumwe akanzi kudza baba vako namai vako akarangarira kuti aah tine vabereki vandakasiya Zimbabwe. Vanhu vaya havadi Mwari vanhu. Asi haa ndingopota ndichingovatumira kana kasendi sendi so ndokuvati haa ndokandawanawo. Muri kunamata here? Muri kuenda kuchechi here? Kana musiri kuenda kuchechi hatisi kukutumirai. Unozwa vachinyepa kuti haa takuenda kuchechi, takuenda kuchechi. Ivo vasiri kuenda. Kana vachinyepa yaamhosva yavo iyi. Ndikukupai mari nekuti munoenda kuchechi maakunamata. Kana musingade kunamata ndezvenyu. Mandiudza neshoko renyu kuti maakunamata. Vanozviroverera vega. Ungopota uchibatsirawo hama dzako kana ukaonawo kana mumwe waunobatsirawo kana nekamari mbichana kana mumwe munin'ina wako kana chii wauri kunzwa kuti ari kutambudzika anodawo rubatsiro rwako kana hama yako yekure so ungopota uchingoibatsira. Hazvina kushata, chinhu chakanaka. Idai Mwari wenyu. Muregedze kuita zvimwe zvinhu zvose zvatitaura. Zviripo pamuchinjikwa zvakaroverwa pana Jesu. Kudai so. Zviripo ipapo pamuchinjikwa. Zvikanzi musa usaite upombwe. Usaite ruchiva. Of course tinoziva kuti tinotambudzika neruchiva zvisingaiti. Chinhu chakanyanya kuipisa ndechekuti topedzisira takundwa neruchiva. Naizvozvo uri kuziva kuti ini ndine ruchiva, iwe une ruchiva. Ko just be better than me. Wongoenda a step above me. Wongoregedza kuita ruchiva. Zvose zveruchiva zvekuti I know kuti ruchiva rwenyu haruzi rwekuti nhingi ane motikari nhingi ane chii kwete kwete haruzi. Ruchiva runokunetsai nderwevakadzi vavanhu nevarume vavanhu. Ndoruchiva runonyanya kukunetsai zvimwe zvese handifungi kuti mune basa nazvo. Kuti ah dai mukadzi uyu anga ari wangu, mukadzi uyu akamira zvakanaka dai ndichiita zvakati naye. Ndopane ruchiva rwenyu zvikuru ipapo. I know kuti zvemari izvi hamuna basa nazvo. Musabe izvi. Kana uchinyatsoziva kuti iwewe wakataurwa kunzi usabe, wakaona woda kuisa ruoko rwako pachinhu chisiri chako, urangarire kuti zvakanyorwa zvichinzi pamuchinjikwa apa zvakanyorwa usabe. Ndikati inini musangoisa macross chete hati ndati imimi kana pana Jesu ari pacross ipapo rangarirai kuti akakutarisa iwe uri pasi handikakakotamisa musoro wake so unofunga kuti Jesu akakutarisa akaroverwa pamuchinjikwa richiyerera ropa wakukufira Akakutarisa achiona kuti uri kudei. Kuti zvokwadi ndiri pano haundionewo. Uri kungoita zvaunoda chete. Hazvina kunzi usapombere ko uri kupomberei? Wakutozviita. Zvokwadi wakutoda kutouraya. Zvokwadi wakuda kutoba. Zvokwadi wakuda kutoreva nhema. Ini ndiri pano ndakakutarisa. Hauna here matyira kana kunyadzi. Rangarirai shoko raMwari rakaroverwa pamuchinjikwa. Musangotarisa mutumbi chete. Rangarirai shoko rake rakanyorwa pamuchinjikwa rinokutaurira kuti zvakanzi musaite izvi, zvakanzi itai izvi. Ndochinhu chikuru ichocho chiri pamuchinjikwa. Hatina kumbowana nguva yekuverenga shoko iri. Asi iyi ndiyo yatinoti part 1 kana kuti intro yepatichazoverenga mangwana. Zvekuti nyangwe makaverenga moga maane kaidhiya kekuti mudhara ari kuda kuita sei. Naizvozvo shoko ramuchanzwa muchaiswa muchaverenga nokuzvibvunzurudza nekuda kuzivisisa. Mwari uchakubhuresiai. Tarirai pamuchinjikwa muone Jesu aripo, muone shoko riripo rakanyorerwa kunzi imi muzive. Muriite. Jesu uripo pamuchinjikwa wakatarisa pauri kuona kuti uri kuita here shoko iri. Kana kuti muchaita zvinyadzi pamberi pake. Muchaita zvamunoda. Muchamushaisa simba muchati haana basa uyu tinongoita zvatinolava. Wakatarisa hazvina kuti uri pakavanda sei. Rangarirai mukadzi waJerobhoamu. Mwana zvaakanga orwara wakaenda kuna Ahija paShiro, muprofita mukuru nemuprista mukuru. Zvikanzi unobvunzira kuti mwana uchararama here? Toita sei kuti mwana upone? Jerobhoamu akati enda wakazvivanza, haikona kuratidza kuti uri mukadzi waJerobhoamu, wakazviputira putira. Wakazvizora netsvina so uchingoitawo chimwe chimukadzi. Zvikanzi akada kutosvika padhoo Mwari akabva audza muprofita uye kuti haa mukadzi waJerobhoamu ari panapa ari kutsvaga zvakati zvakati muudze zvakati zvakati. Zvikanzi muprofita Ahija akanga ari bofu. Hanzi akuda kutosvika padhoo zvikanzi haa pinda zvako usanoke mukadzi waJerobhoamu unozvivanzirei? Ndine shoko rakaipa rabva kuna Mwari. Mwana haangararami. Uchidzokera muguta rako uchingonopinda muguta mwana achafa. Ndiye chete achavigwa zvakanaka pakati pe porudzi rwose rwaJerobhoamu. Nokuda kwezvakaipa zvaakaitira Israeri, ndakamutora ndikamukudza pamusoro pevanhu vose. Ndakamuita mambo wamarudzi ane gumi. Ndakasiyira muranda wangu maviri chete nokuda kwokutadza kwomwanakomana wake Soromoni. Asi ivo vakaita zvakaipisisa kupfuura madzimambo ose akambovapo navatongi vose. Wakaita zvakaipisisa kupfuura Sauro. Wakaita zvakaipisisa kupfuura Dhavhidhi. Wakatora vanhu vangu wakavaisa musango wakavanamasisa zvifananidzo. Saka naizvozvo imba yako haingaponi. Vari kusango vachadyiwa neshiri, vari muguta vachadyiwa nembwa. Hamungazvivanzi, hakuna kuti uri papi kana kuti wamboenda wakadhakwa kuti uchifunga kuti Mwari haasi kukuona. Anokuona. Zvokudhakwa zvako hazvina basa. Mwari anokuona pose paunenge uri nezvaunenge uchiita. Rangarira zvakanyorwa pamuchinjikwa. Rangarira Jesu akatarisa pauri wakuda kuita zvauri kuda kuita izvozvo. Hama, hama dzadiwa, ndinoti ngatisanganei papart 2 yaJesu anoroverwa pamuchinjikwa. O Mwari, tokutenda neshoko ramatipa. Tokutendai nezvataverenga izvi. Tokutendai nemanzwi abuda mumiromo yedu nenzeve dzanzwawo nekutiparidzira kwamatiita. Imi Mwari makanaka, mune tsitsi nevanhu venyu. Munovapa zvekudya senguva yamakapa mana kuna Mozisi navaIsraeri kuti vadye. Makati iri ndiro shoko rakabva kuna Mwari. Riisei muhari mumuchengetedze muareka. Imi Mwari makanaka. Tichazviisa mumwoyo, tichazvichengetedza nokuzvirangarira. Ngazvitibatsire, ngazvitirangaridze tifungisise pamusoro paIshe wedu Jesu Kristu nepamusoro perudo rwenyu Jehovha Samasimba. Muzita raBaba neRemwanakomana neMweya Amen. Amadiwa. Nerudo runobva kuna Jesu Kristu, Mwanakomana waMwari, noMweya Mutsvene, naJehovha Mwari wedu, ndinoti sarai zvakanaka. Ndini wenyu muparidzi anoti, Amen and Amen.